tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchishona. Iko zvino hapachina chikonzero chokupedza svondo rose usina kupinda chechi, nokuti painopindwa unenge usipo, kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi, kuda wakanga uri parwendo, kuda chechi yeChrist Embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara, kana kuti unofarira hako kudzidza shoko raMwari nechishona. Ino ndiyo yave chechi yako. Chipinda tinamati. Haleluya. Tinosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo muchishona, ndichivimba kuti makava nesvondo rakanaka, uye ndichivimba kuti zvinhu zvenyu zviri kufamba zvakanaka, uye muri kufamba nesu pazvidzidzo zvatinoita, zvatinokutumirai zverapsodi, zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe. Senguva yose ndogara ndichikukurudzirai kuti musadarikwa nezvidzidzo izvozvo. Zvidzidzei, musaita zvokuverengera kuti handichazoti ndochiverenga papaya. Aiwa, tanga zuva rako nechidzidzo ichocho. Ndosaka tichitochitumira mangwanani kuitira kuti utange neshoko raMwari muupenyu hwako. Ukada kusundira ndichazoita kana ndambomhanyisa dzimwe, paunozopedza ipapo unenge watovarairwa, watokanganwa, wakutongoramba uchingodzingirirawo dzimwe dziya, kana kuti waneta utozongoti regai ndikuzoverenga zvidzidzo zvacho zviviri mangwana, ndiye mangwana, mwedzi wotongopera kusvikira watozoora mwoyo zvachose, watozozvidza kuti kuda regai ndisiyane nazvo. Haleluya. Zvirovedzere kuti nokuzvipa nguva mangwanani ega ega yokuverenga nokudzidza chidzidzo ichocho. Zvinhu zvakakosha izvo. Ndoda kurangaridzai zvekare tisati taenda kure kuti musi wa2 musi wa3 zvita mwedzi watakunopinda iwoyuyu tichange tine zuva guru rekunamata. Saka izuva redu guru rekunamata, tichinamata tichigadzirisa zvinhu munyika. Tinoziva kuti nyika yedu yanga yapinzwa munjodzi. Nhumbu dzanga dzada kusenerera dzichiita mabasa akaipa okutsvaka kuparadza vanhu, kutsvaka kuparadza dzinyika. Asi nokuda kwekunamata kwatanga tichiita uye kwaticharamba tichingoita, Satani haawani mukana wokuita zvose zvaanga akaronga kuita. Haleluya. Tichiri mumwedzi wekuona zviri mumweya, ndo mwedzi watichiri iwoyu. Ndoda kuverenga muna mabasa echipiri, chitsauko ndima ye10:9. Kwanzi yezvinoi zviri kutaurwa naMwari, ndichadurura mweya wangu, ndichaudurura panyama yose. Chiata izvi pamazuva okupedzisira, vanakomana venyu vachataura zviri mumweya, vanasikana venyu vachataurawo zviri mumweya, majaya enyu achaona zviri mumweya, vatana venyu vacharota hope. Haleluya. Amen. Kwanzi ndichadurura mweya wangu, ndozvinotaura Jehovha. Kana ndadurura mweya wangu, vanasikana venyu navanakomana venyu kwai vachataura zviri mumweya, majaya enyu achaona zviri mumweya. Takambotsanangura pamusoro pekuona zviri mumweya ipapa. Tataura kuti kuona zviri mumweya kuri paviri. Chokutanga, nzira yokutanga yokuona zvinhu zviri mumweya ndiyo kuona zvinhu zviri mushoko raMwari. Shoko raMwari ndiro rinotizivisa mamiriro ezvinhu mumweya. Shoko raMwari ndiro rinotitsanangurira chokwadi chiri mumweya. Meso edu haagoni kuona zvinhu zviri kuitika mumweya. Meso edu enyama haagoni kuona zvinhu zviri mumweya. Ndogona kuti ndingojekesa nyaya iyoyo. Tose tinoziva kuti zvikuru sei kana uri muKristu saizvozvi, pane ngirozi dzinogara dzinewe, dzinogara dzakakurinda, dzinofamba newe, asi vashoma vakamboona ngirozi idzodzo. Saka unoziva sei kuti pauri pane ngirozi?
Bhaibheri rinotaura chiti kwanzi pakaungana 2 kana 3 muzita rangu neni ndiripo. Asi vashoma zvikuru vakamboona Jesu vari pagungano kana kuona ngirozi vari mugungano. Asi izvozvo hazvirevi kuti kana usiri kuona ngirozi idzodzi hazvirevi kuti hadzipo. Uyezve kana dziripo saizvozvo zvinoreva kuti unofanira kunge wakagutsikana kuti ngirozi dziri pano, sokungogutsikana kwawakaita nokuvapo kweshamwari yako yaunayo musangano imomo kana kuti yauri kufamba nayo. Kuno kuti somukristu hazvina kutonaka kuti paunenge uchifamba uri woga ufunge kuti uri woga. Hazvina kutonaka kuti ufunge saizvozvo. Usatotaura uchiti ndinotya kufamba apa ndiri ndega. Nokuti kana wadaro kureva kuti hausi kutarira zviri mumweya. Shoko raMwari rinoti pane ngirozi dzaunofamba nadzo dzakatowanda. Shoko raMwari rinotitaurira zviri mumweya zviri kuitika. Shoko raMwari ndiro rinotiudza pamusoro pemweya yetsvina kuti iriko nemeso hauioni. Haleluya. Saka kuona zviri mumweya uku shoko raMwari ndiro rinotitaridza zvinhu izvozvo. Ndosaka uchifanira kunzwisisa zvinotaurwa neshoko raMwari ugozvidzidzisa nokuzvijaidza kurarama upenyu hwako uchitungamirirwa naizvozvo, nokuti zviri mumweya ndo zvakanyanya kukosha. Zvatinoona nemeso enyama, Bhaibheri rinoti kwanzi zvinhu zvinoonekwa nemeso enyama zvino hazvigari nokusingaperi, zvinogona kungoshanduka. Unogona kungofunga kuti wakabata mari woona kuti haisi mari. Unogona kuona chinhu, vazhinji vedu takazviita, kuda uri kufamba usiku unogona kutoona chikwenzi chiri kufamba wotofunga kuti imhuka, nokuti meso haaoni zvakakwana. Anogona kutoona muti souri kufamba, zvokuti unogona kutotiza ukaita chitsoka ndibereki uchitiza muti wakamira wakazvimirirwa uri apa, watofunga kuti hameno imwe ruma yandiri kusangana nayo. Vamwe wenyu makasimbofamba kuda mutara uchitarira uchiona sokuti pane guvi remvura mutara imomo, wozosvika waona hapana. Hameno zvanga zvichingoitika, wanga uchingoona madzengerero, wanga uchingoona madzangaradzimu ipapapo. Saka meso edu anogona kusaona zvakakwana zvakajeka. Dzimwe nguva kuna vamwe vanoita mifananidzo yokungotamba nepfungwa dzavanhu, yokuti ukatarira mufananidzo uya unoona sokuti chiso chomunhu, wotarira zvekare woona zvoita sokuti imhuka kana kuti imba kana kuti chivanze, wotarira zvoona chiso chomunhu. Mifananidzo iyo inotokutaridza kuti meso ako anongoona zviri mupfungwa mako. Kana pfungwa yako ikatsvaka munhu pamufananidzo iwoyo inoona pane munhu, ikatsvaka chivanze pamufananidzo iwoyo inoona pane chivanze, yosatomboona sokuti pane munhu. Kureva kuti pfungwa dzako ndo dzinotsanangura zvinhu zvaunoona nemeso ako. Meso ako anongotarira achingoona zviripo, haazvitsananguri, haanzwisisi kuti zvii. Pfungwa dzako ndo dzinozotsvaka kuti ichi chaonekwa nemeso angu ichi chii. Haleluya. Saka zvatinoona nemeso inogona kunge ichingori mvuu, anogona kunge achingori manyepo. Bhaibheri rinototaura kuti manyepo. Asi zviri mumweya zvatinotsanangurirwa neshoko raMwari ndo chokwadi. Saka shoko raMwari rinotitaridza zvinhu zviri mumweya, rinokutaridza richikuzivisa pamusoro poutano hwako. Unogona kungomuka uchinzwa marwadzo munyama yako wotofunga kuti watova murwere. Haleluya. Wotofunga kuti watova murwere, wototanga kutotaura somurwere nokutoita somurwere.
usagumira ipapo pane zvawanzwa. Enda kushoko raMwari unotarira kuti munhu werudzi rwako anorwarawo here. Shoko raMwari rinokuudza zviri mumweya, rinokutaridza zviri mumweya, rinokuudza kuti iwewe haurwari, saka hauna chirwere ichi. Torangarira imwe nhoroondo yatakambotaurirwa namufudzi Chris yomunhu wakauya aine chirwere, mapapu ake, vana chiremba vakanga vati mapapu ake anga atodyika asisashandi zvakanaka. Munhu uyu wakanga atopera muviri, achitotaridza sokuti angangofa. Asi mufudzi Kristu vanoti munhu uyu paakauya, mweya mutsvene vakabva vavataridza zvaiva mumweya, ndokubva votanga kuona mapapu emunhu uyu, ndokuona kuti mapapu ake anga akanaka, anga asina kupera, anga asina kudyika, anga akatonaka, achitori matano. Kwai mweya mutsvene nobva utaura vakati munhu uyu akaudzwa kunzi mapapu ake adyika, akaudzwa kunzi achafa. Iye wakagamuchira zvaakaudzwa izvozvo, saka akaramba achifunga saizvizvi achatofa. Asi tarira uone, mapapu ake akanaka. Saka muudze kuti mapapu ako akanaka. Chii chiri kuitika? Vataridzwa zviri mumweya. Haleluya, vataridzwa zviri mumweya. Saka kuona zvinhu zviri mumweya chinhu chakakosha. Saka ndati shoko raMwari ndorinotaridza zviri mumweya. Uye mweya mutsvene vanokutaridza zvekare zviri mumweya, sezvakaitwa mufudzi Kristu panhoroondo yatataura iyoyi, yokuti mweya mutsvene vakataridza mufudzi Kristu mapapu emurwere uyu, emurume uyu ainzi murwere. Vakaona mumweya, vakaona ari mapapu matano, ari mapapu asina kudyika, ari mapapu anga ari kushanda zvakanaka. Saka mweya mutsvene vanokubetserawo kuti uone zviri mumweya. Haleluya. Saka ndosaka uchifanira kunge wakazadzwa namweya mutsvene, uye ndosaka uchifanira kunge uchidzidza shoko raMwari, nokuti shoko raMwari rinokutaridza zviri mumweya. Uyezve mweya mutsvene vari mauri vanokutaridzawo zviri mumweya. Uchirangarira kuti zviri mumweya izvi ndo chokwadi chaunofanira kushanda nacho. Dzidza kumira nezvinotaurwa neshoko raMwari. Dzidza kumira nezvinotaurwa namweya mutsvene. Usamira nokuvimba nezvaunoona nemeso, nezvaunonzwa nenzeve, zvaunonzwa munyama yako. Shoko raMwari ndore chokwadi. Bhaibheri rinoti kwanzi munhu wose ngave murevi wenhema, Mwari chete ndo vanofanira kunge vari vanoreva chokwadi. Zvino Mwari vanotaura kwatiri vachishandisa shoko raMwari, shoko ravo, uye vachishandisa mweya wavo. Kureva kuti zvatinoona zviri mubhaibheri nezvatinoudzwa namweya mutsvene ndo chokwadi. Zvimwe zvose zvatingaudzwa ndezvenhema. Haleluya. Nemhaketi ndezvenhema, nokuti zvinhu zvatinoona, ndatotaura nechekare kuti zvinhu zvatinoona nemeso manyepo ega ega. Mumwe munhu anogona kunge achitoona, achitarira chimwe chinhu oti aiwa inyoka, mumwe achichitarira achiti aiwa haisi nyoka. Meso hatingavimbi nawo. Ndatotaura kudaro. Shoko raMwari ndo ratinogona uye ndo ratinofanira kuvimba naro. Haleluya. Ngatitinyengetere tichitenda Mwari pamusoro peshoko raMwari, tichitenda Mwari pamusoro kutigonesa kuona zviri mumweya. Ndosaka kuponeswa kwakakosha, nokuti munhu wakaponeswa chete, wakazvarwa patsva chete, ndiye anogona kuona zviri mumweya. Vamwe vanhu vose havazvioni, saka vanongorarama nenhema, vachingorarama nenhema. Iwe kana wava muKristu, waponeswa, waakugona kurarama nechokwadi. Saka ndakatitende Mwari nokuda kwechokwadi cheshoko ravo chavanotipa, uye nechokwadi chatinopiwa namweya wavo. Haleluya. Baba, ndiri kutenda nezita raJesu Kristu. Ndinokutenda nokuda kweshoko renyu. Ndinokutendai. Hatichararami nenhema, takurarama nechokwadi. Takutungamirirwa nechokwadi pakurarama kwedu nezita raJesu Kristu. Malebo sota kamantaria. Labro zedo gronsta listrakia balora. Rapo de zoga bronga listrala bojega. Leprontia grasta listraka bojiria. Ndinokutendai nokurumbidzai. Nemhaka yekuti takurarama nechokwadi, hapana chinhu chinotikurira panyika ino. Nezita raJesu Kristu hatichagoni
kuti tirware, hatichagoni kuti tikundikane, hatichagoni kuti tikurirwe muzita ramambo Jesu Kristu. Uye ndonyengeterera mumwe nomumwe ana mataneni pamunamato uno, ndoda kutaura maropafadzo pamusoro poupenyu hwavo muzita ramambo Jesu Kristu. Vanokunda zvinhu zvose, vanokurira zvinhu zvose zvavanosangana nazvo muupenyu, nokuti vanorarama vachishandisa shoko renyu, vachitungamirirwa namweya mutsvene muzita raJesu Kristu. Shoko renyu ndo rinotaura chokwadi, shoko renyu ndo rinotungamirira muchokwadi yose muzita ramambo Jesu. Ndinokutendai nokurumbidzai, ndopambiri nekudzo kwamuri muzita raJesu. Haleluya, amen, haleluya. Hatisati tapedza doda kuti tigowana nguva yekumborumbidza Mwari, tichitenda Mwari. Uye kana wanga usati wazvarwa patsva, shure mokurumbidza Mwari ikoku chada kuti tinamate newe, ugamuchire Jesu, uponeswe, utange kurarama upenyu ihwohwu hwokunge uchiona nokunzwisisa zvinhu zviri mumweya. Mwari vakuropafadzei. Ngatisangane zvekare musvondo rinouya. Amen.
pamakomborerwa nemunamato wesvondo rino, kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa, taurai muchiti, Mwari vari kudenga, ndinouya kwamuri, ndinokoka Jesu, kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vavaishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu usingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva, ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 215 kana kutuma tsamba pa shonaror@gmail.com. Muchida kupa mpiro yenyu neEcocash, rovai namba *151*2*5*58225# motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcocash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano munogona kushandisa KingsPay kupa mpiro yenyu. Shandisai kodi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Tinodavo kuzivisa vane nhare dzeEconet kuti *205# vava kugona kuwana Rhapsody panhare dzenyu kunyangwe musina WhatsApp. Rovai nhare idzi muwane Rhapsody panhare dzenyu zuva rimwe nerimwe. Munorova *205#, mosarudza daily devotional. Subscribe, shona Rhapsody muchishona. Munamato uno munoubata pa WhatsApp, pa radio, pa YouTube panoti Shona Online Church, pa www.ce-shonachurch.org, nepa vcc.rhapsodyofrealities.org. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari painternet munogona kunyoresa muchiti pazita renyu. Kana pari pa WhatsApp tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo, kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.